Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Mambo ripo pamsiwa iye wafa pamchinjiko asi anouya zvino kutora vakewo pamsiwo undepo pamsiwo anouya undea ari pamsiwo zvioneso zvekuya zviri kuitika tona nekukasika musi wakanaka pamsiwo undepo pamsiwo anouya undea ari pamsiwo musanangise pasipo kuti kusine dambudzo dadakara muponesiwo auye pasipo pamsiwo undepo pamsiwo anouya undea ri pamsiwo ndizvo mupasipo tichagara nekugara kufa kuchawa kusafa haiperi nguva pamsiwo undepo pamsiwo anouya undea ri pamsiwo kumchinjiko ubofu neurombo andini chimwe chiro asiru pone soro dosimbi rakundemi ionyenye pakavari inintinofu kama pasi mutipo neseini echesundo kuchemera iwamaya wangu waipa asichesuye ataura kuti ndinozo kuchenura ndosimbira kunemi
kunemi eshiroze teze pasi iwamoyoze emuiri uwewe nyunarini ndosimbi kunemi Simbi akunemi omunezi sinzozeze ozinoda kapaini Europa ora Kristu ndosimbi akunemi Jesu alikuya iwa moyo wangu wazara ashinota achenurwa njotimbiriku na Jehova andosimbisi akunemi Chiro kuna tenzi anotipa kanane furane moto dino chema mundi zambe moyo wese kana bato pieces azine izositema sinopera kutimo tipe kuona kepache nandi chafara asiko chene swa moyo kontifata mundi zambe moyo wese kana moto mundi pise azine izozitema zinopera asikuti tacheneswa tizoti ngezotisisa tizozo zirazo zenyu atinoona mundi zambe moyo wese kana moto mundi pise ashine izozitema zinopera ntino
ndinosiya zvakaipa ngezvifungo zvakashata asi kana ndichiedzwa andakaipa mundisaunisa moyo wese kana moto amundipise hazvile izvozvitema zvinopera hazvinopera ndinoenda uko kufa kunopfeka kusafa ndichamziwa mponesi apo zouya iye anondigashira kumusha ini ndichamziwa apo basa rainda pakunopera ndinofara nokuti mazwi omuimbi haakahadziki pakupera kwebasa. Muimbi une confidence yandinayo yokuti iri basa iri richasvika pakupera. Tichafara nokufara kusati kwambovonekwa kwemhuru inobuda mutsurugu ichimanyira kuna mai vayo, ndichimanyira kuona kupenya kwamaziso amuponeso wake achiratidza rudo namavanga mukati memaoko ake. Tichinomuona meso nameso. Ndichatsvaka mai, ndichatsvaka sekuru, ndichatsvaka elda, ndichatsvaka anamadhikoni. Tichinomira namuponesi wedu, ndichamuziva kuti ndimuponesi, ndichamuziva namavanga mumavoko ake. The wounds of the hands will show this is my Savior. Navakafa muimbi unovarangarira kuti takambopatsana navo tikavafutsira muchuru. Vamwe vakaryiwa mukati memakungwa, vamwe vakapedzwa nezvikara mumasango, vamwe vakatswanywa vakapwanya. Asi ini nomuimbi neshoko raMwari rinobuditsa pachena kuti hazvinei kuti vakaryiwa nei, vachawiwa navo namuponesi nesimba romuchinjikwa rokumutsa vakafa. Vakatsikirirwa vachamutswa vachionekwa nemanja emumaoko ake. Ndinofarira achanditungamirira kupinda mumazambara apo tisingazoriba neurovo. Ndichaimba newese rwiyo rwekufara, asi kutanga ndichaona iye ari muponesi Jesu Kristu achitungamirira, iye muponesi achimacha achitungamirira vana vake mumazambara. Tenderei ndiramati Baba vedu vokudenga, ndokuvongai nokuti tichamira nemi pazuva guru navazhinji kumatimana enyika, muchikokorodza muchivapinza mumazambara anogara nokusingaperi. Rangarirai imi, rangarirai shamwari dzose, rangarirai vana venyu nouzhinji hwavo kuti mutikoke mumazambara anogara nokusingaperi. Ndichamziwa nemajati mumaoko ake. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa nemajati
manheru akanaka vanhu vaMwari. Manheru akanaka sangano dzina raMwari. Toda kutenda Mwari nenyasha dzavo vatitungamirira kuti tive panzvimbo ino tinge tichidzidza kubva mukati meshoko ravo. Tinotenda ngative nenguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tinotenda nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tinouya kwamuri panguva ino kuti mutidzidzise zvimwe zveukuru hwenyu. Vadzidzi venyu vakambosvika pane imwe nguva vakabvunza tidzidzisei kunamata, and mukavadzidzisa kuti chinonzi kunamata chii. We also want to know how best we can get closer to you. Thank you for according us this opportunity in this moment. We ask for the provisions of the Holy Spirit, the Holy Spirit, ever-present help, to be with us as we study and consider the topic of our day. Titungamirirei, mutiropafadze, muve nesu nekusingaperi. In Jesus' name we pray. Amen. John chapter 3. Nasi tiri kuda kutarisa verse ya 5. Inotiyo zviro kwazvo ndinoti kwamuri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Vhesi ya 6 yoti chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya mweya. Yoti pamberi usashamiswa nokuti ndakati kwauri unofanira kuberekwa kutsva. Mhepo inovhuvhuta painoda napo, unonzwa izwi rayo asi hauzivi painobva nepainoenda. Mumwe nomumwe wakaberekwa nomweya wakadarowo. Ndopfungwa toda kutarisa nhasi. Halo, nhasi tiri kuda kutarisa kuzvarwa nemvura nechini nemweya. Takataura nezuro kuti pamethod yapo tinogona kunge tisina problem yekuziva kuti water baptism inoda mvura zhinji. Water baptism inosymbolize the death, in fact inosymbolize the burial and the resurrection. Mvura ichimiririra guva, at the same time the same waters dzichimiririra umbu kana kuti womb yekuzvara munhu patsva. Ndosaka kuchinzika navaroma chapter 6, Romans chapter 6. Uverengi wedu webhaibheri ari padhuze here? Uverengi wedu webhaibheri ari padhuze here? Romans chapter 6. Okay, regai ndiverenge. Inoti verse ya 3. Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death? Amuzivi here kuti pakubhabhatidzwa kwedu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu. Chapter 6 verse 3. Ko hamuzivi here, ndozvanotanga achitaura Paul ari kutaura nechechi yekuvaRoma. Maita munhu wacho. Yes. Verse 3. Ko hamuzivi here kuti isusu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake. Mirai, pane zvinhu 2 zviri pavhesi. Chekutanga, we were baptized into Jesus Christ, baptized into his death. Muri kurinza here sangano dzina raMwari? Halo? Yes, takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, tikabhabhatidzwa murufu rwake. Toda kuti titsanangure pfungwa yerufu rwaJesu nebaptism, then tinenge tava right. Jesu, John chapter 3, manyai pachapter 3. Pachapter 3 verse 15 inoti kudini? Verse 15 inoti kuti ani nani anotenda kwaari ave neupenyu husingaperi. Ndizvoka. 16 yoti nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa
asi ave neupenyu husingaperi. Saka toroti kudini? Good. Vhesi iyi inotaura zvinhu zvikuru. In fact, chapter iyi, vhesi iyi haina kuudzwa vana naJesu paSabbath school. Yakaudzwa Nicodemus, mutungamiriri wechechi, nekuti vhesi ya1 inoti kwaiva nemurume kwaivapo nemunhu mumwe wavaFarisi wainzi Nicodemus, mukuru wevaFarisi. Anga asiri munhu wekutamba naye, but Mwari ndobva amuudza through Jesus Christ. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. VaRoma ati takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, tikabhabhatidzwa murufu rwaJesu. Good. Saka zvazviri kureva vana vaMwari ndezvekudai. Pari kunzi munhu akatenda haazofi asi achava neupenyu husingaperi. This life has been qualified. Huri kunzi upenyu husingaperi. Zvinoreva kuti kune upenyu hunopera. Ndiri kunze kwa here chechi? Saka kana zvichinzi achapiwa upenyu husingaperi, zviri kureva kuti pane upenyu hunodini? Hunopera. Opposite ya life is death. Kana chinogona kutredwa nacho upenyu rufu. Saka zvinoreva kuti kana tine mhando 2 dzeupenyu, tine futi mhando 2 dzerufu. Tine rufu runopera runonzi pachapter 11 naJesu kuna Lazaro. Lazaro avata asi ndinoenda kunomumutsa pahope. Kunonzi nazvakazaruka vakaropafadzwa vanofa vachifira muna Kristu Jesu. Saka kune type mbiri dzerufu. Kune temporal death eternal kana kuti permanent death. Kune temporal life, kune everlasting life. Muri kuti saka zvonamari. Saka Jesu pamuchinjikwa akafa rufu rupi. Ndokuti tinzwisise zvinotaurwa naVaroma chapter 6 pairi kuti takabhabhatidzwa murufu rwaJesu. Akafa rufu rupi Jesu? Kana muchidzidza, Jesu akafa rufu rwevatadzi. Akafa rufu rwaifanira kufiwa nemutadzi. For the wages of sin, Romans anodaro, is death. Saka mutadzi aifanira kufa zvekusamuka zvachose. Saka pamuchinjikwa Jesu akafa eternal death, kuitira kuti vanotenda kwaari havazofi eternal death, vanofa temporal death. Ndosaka achiti ndini kumuka neupenyu, ani nani anotenda pandiri kunyange akafa achararamazve, nekuti ari kuti the wages dzekuti munhu nekuda kwechivi afe zvachose kana akagamuchira kwandiri, inini ndinomupa mubhadharo werufu wandakabhadhara pamuchinjikwa. Saka baptism is a gateway to eternal life. Nekuti ndiri kugamuchira, ndiri kufa rufu rwaJesu rwaakafa pamuchinjikwa, rwekufa kuzvivi. Tereresai munzi, hazvina kuoma zvandiri kutaura izvi. Hazvina kuoma. Kungoti takanyanya for a long time to emphasize one side of this issue. Saka pataka kutarisa the other side, zvitange zvinhu zvinowani. Hazvisi zvinowani. Follow me close. Saka chii chinonzi baptism? Baptism kana muchiidzidza inobva parutu yaro yeword iri rinoti iro baptizo. Baptizo rinobva paword rinonzi bapto. Bapto, B-A-P-T-O. Bapto yaishandiswa nemaGreeks
kugarment factory chii chavaita process yebhabhuto. Process yebhabhuto inoti cotton ndeye white ndizvo kaizvi, asi munozowana munhu aine sheti yeblue ine label yakanzi 100% cotton, but hatina cotton yered, hatina cotton yeblack, cotton ndeye white. Saka chii chaitika, bhabhuto ndiyo inonzi kugarment factory nhasi dyeing, dye, dyeing as of changing the color of a fabric. Teresai munzi. So kugarment factory vaibva vati tiri kuda masheti epingi. Munhu anosona hembe anga asingazvipi headache yekuti saka cotton yepingi ndoiwana kupi, aisona ewhite, kana kuti aitora jira iroro rewhite unorinyika mupigment yepingi, kala yamuri kuda. Cotton yewhite, you assume the color of the pigment, then the cloth comes out iri pingi, and icharamba iri yepingi kusvika yabvaruka. Saka pari kunzi panapa hamuzivi here kuti takabhabhatidzwa muna Kristu. Zviri kunzi kana munhu akagamuchira Jesu shamwari yangu anonyikwa in the life of Jesus Christ, anonyikwa muna Kristu Jesu. Saka kana anyikwa muna Kristu Jesu, iye haasisiriye achararama, iye anosara muna Jesu, Jesu wapinda maari. Chii chinoitika kana muchiwacha hembe? Pakuwacha hembe chii chinoitika? Hembe yakasviba inochena nei? Nesefi ndizvo here? Detergent, what else? Hello? Water, what kind of water? Clean water, right? Chimwe chii futi? Answer dzamuri kupa dziri right but dziri sophisticated. Ndoda kupa answer iri simple. Chinoita kuti hembe ichene, maisa zvese zvamuri kutaura izvozvo, chinoita kuti hembe ichene ndechekuti panoitika a chemical exchange mumvura. Tsvina iri pahembe inotorwa nemvura, kuchena kwemvura kosara kuri muhembe. Kana mapedza chinosara chakasviba imvura, hembe yosara yakadini? Yakachena, but hembe yatora kuchena kwemvura. When we accept Christ, we become partakers of his divine nature. Tinova vake through baptism. Ndosaka ati ndiripoona mushamisika, ndosaka atanga nekubvunza kuti ko hamuzivi here, because ari kuona vanhu vari kutambudzika iyo provision yakaitwa through baptism. Ndosaka nezuro ndakati hatigoni kuita 10 days of prayer without the enlightenment that comes from the word of God. That is okay. Saka pa process yebaptism, yebhabhuto, hembe inoramba iri faithful to the color of the pigment. Amusuzvinzwa izvi zvatiri kuita nhasi zvekuti kunonzi hembe iyoyo iwachei iri yega inobuda color. That is a sign of poor bhabhuto process. The proper bhabhuto process haine mamwe makala, inowachwa amidst so many colors, igoramba iri faithful to its original color. Christianity is supposed to give Christians a permanent character. Painonzi naJesu, be ye faithful unto death. Aisati be faithful pakuchengeta mari, aiti be faithful in being in Christ. Be faithful to the pigment unto death, and I will give you the crown of life. Saka imo munomu tine maKristu anobuda imo munomu. Wakanditeerera newakanditarisa vanobuda, kana vakafarisa vanobuda kala, kana vakatsamwa futi vanobuda kala. Wazvinzwa. Ranga risiriro zano rebaptism. Zano rebaptism ndere kuunza a permanent change.
Ndosaka vhesi chiti kana munhu muna Kristu ava chisikwa chitsva. Saka ukaenda pazasi. Now, Jesu ari kutaura nyaya ishi. Oti, chakaberekwa nenyama chinyi? Inyama. Asi chinoberekwa nemweya chinyi? Mweya. Ndobva ati, usashamiswa nekuti ndati unofanira kuberekwa patsva. Usazvinetsa nekuti zvichafamba sei. Iwewe harizi basa rako. Apa analogy yemhepo. Akati mhepo inovhuvhuta painoda napo. Unongonzwa izwi rayo, asi hauzivi painobva nepainoenda. Ari kuti mabasa emhepo, simba remhepo rinoonekwa nezvainoita. Saka kana munhu azvarwa patsva, the effects are seen muupenyu hwemunhu. And Jesu ati kuna Nicodemus, usashamisika nazo, because this issue haina human formula. This is an issue of a divine nature. Saka ndinotaura neumwe munhu izvezvi as I speak. Uri kuti ininika ndakagamuchira Kristu Jesu, asi ndichiri nezvinhu zviri kundinetsa. Zvanzi usashamiswa nekuda paizvozvo. When the Spirit, when God works with humanity, He works in mysterious ways, but the results are seen. He works, Mwari anoshanda zvisingaonekwi, asi results anoonekwa. Saka zvanzi usashamiswa nekuti ndichasiya sei upombwe. Iwe ingogamuchira Jesu, zvichaitika chero newe zvichakushamisa. Handirambi. Kune vanhu vanotonyora mabhuku voti 10 ways dzekuregedza smoking. Hazvina kushata. But ukagamuchira Jesu, muri kuzvidzana namai, ukagamuchira Jesu, anokubatsira zvakapfuura 10 ways. Saka vhesi yebva yati, chakaberekwa nemweya, mweya. Saka iwewe usashamiswa nekuti ndatienda unozvarwa patsva. Saka ishu yekuti vanhu vazvarwe patsva. Manyai pana vaRoma chapter 8. Chapter 8. Kana vanhu vazvarwa nemweya waMwari. Romans chapter 8. Shona iri a bit limited pa verse 1. Verse 1. Yes. Hakuchina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Mainzwere vhesi. Hanzi hakusisina kupiwa chinyi? Mhosva kune vanhu muna Kristu Jesu. Saka Shona inosiya mbichana. Chirungu chinoti, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. Yabva yaisa koma ikati, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Zvanzi saka vanhu vari muna Kristu Jesu havachafambi nekuda kwenyama, asi after the Spirit. Verse 14. Verse 14. Verse 14. Yes. Nokuti vose vanotungamirirwa nemweya waMwari ndivo vana vaMwari. Hey. Aha. Mainzwere sangano. Hanzi vose vanotungamirirwa nemweya waMwari ndivo vana vani. Saka baptism qualifies us to be led by the Spirit of God. Iwo unotungamirirwa nani? Galatians chapter 5. Galatia chapter 5. Ndoda kuti muitangire panoti, ndinoti kwamuri fambai muri mumweya, ipapa hamungaiti muchiva kwenyama. I think it should be around verse 16 inoti kudini? Zvino ndinoti, Ezvi. fambai nomweya
mweya. ndinoti fambai nomweya. Hamungaiti kuchiva kwenyama. Teereresai, ipapo hamuzoiti kuchiva kwenyama kana mukafamba muri mumweya. Dzikai pasasi. Nokuti Verse 17. nokuti Nokuti nyama inochiva ichirwa nomweya. ndakataura nezuva about the great controversy. Inzwai, nyama kana zvichingonzi nyama zviri kureva iye yatakadzidza nezuro yainzi ndakaberekwa ndiri muchinyi, muchitadzo. Saka hanzi nyama iyi yechitadzo iyi inochiva ichirwisana nemweya, nomweyawo Nyama inochiva ichirwa nomweya. nomweyawo uchirwa nenyama. Nokuti izvi zvino Zviviri izvi ndiyo hondo iri pamunhu nguva dzese. kuita zvamunoda. Hapana azvinzwa. This battle is ongoing muupenyu hwemunhu wese. Zviri kunzwika here? Ehe. Paunenge uri wega paya paya, voice riya richikuti musendere message rimwe richiti hazvisi right. Ndo great controversy yacho iyo. Hamuna kuzvinzwa. Voice riya richiti tuka, rimwe richiti hazvina kudaro, hazvina kunaka. Ndiyo hondo yacho iri kutaurwa. Hanzi saka zviviri zvinogara zvichirwa. Manza kuti zviite sei? Pane pamusina kunzwa. Hanzi kuti murege kuita zvamunoda. Ndauya kuzokuudzai madekwana anhasi kuti hakuna munhu anoita zvinhu zvaanoda. Ndo zvandiri kuda. Pane pazviviri izvi pane chiri kuda izvozvo. But mweya wetsvina haugoni kunotora hure. Saka unouya mauri woita kuti ude izvozvo. Ndozviri kunzi nevhesi kuti murege kuita zvamunoda. Zviviri izvi zvinogara zvichirwisana. Batinzwa here vana vaMwari. Saka it's a matter of choosing a master. Because zviviri izvi, there are two masters. Saka through baptism, we choose Christ as our master. When we choose Christ as our master, His Spirit leads us. One day, Tonga Mera Jesu Nemam Zwe Ake Zese Zondi Nozo Yeta Iem Anotunga Mera Iye Wanditunga Mera Nero Okowa Debata Yene Dinomotewera Kote Hanotunga Mira. Pasasi. This nokuti mabasa enyama anoonekwa anoti. Verse 19. Ese. Zvino mabasa Mabasa enyama anoonekwa anoti. Ese. Upombwe. Tsvina. Utera. Kunamata zvifananidzo. Uroyi. Kuvengana. Gakava. Godo. Kutsamwa. Kupesana. Kuparadzana. Dzidziso dzakatsauka. 21. Nokugodorana. Kubatwa kudhakwa. Kutamba kwakashata. Zvinhu zvose zvakadai zvandinokuudzai zvino ndakambokutaurirai. Vanoita izvi havapindi denga. Imbomirai munhu washe. Imbomirai munhu washe. Mapanzwa here sangano? Chechi muri kundinzwa here? Ndine urombo kuti I'll be trading on very unfamiliar grounds, a bit sensitive, a bit closer. But tiri munguva yemunamato ndizvoka. Mwari ari padhuze nesu. Sanzi vanoita izvi havaendi kudenga. Kuchechi vanogona kuinda mukuru.
asi havaendi kudenga. Ndosaka chechi yakazara. Hazvina kunzi havaendi kuchechi. Saka iwewe usanetseka uchibvunza vanhu sei vanhu vanoenda kuchechi vachidai. Vhesi haina kuti havaendi kuchechi. Yakuti havaendi kupi? Kuti izove nemubvunzo kana mhombwe dzapinda mudenga nemagirlfriend. Kana vachiri kupinda muchechi, imbomira kuti bvunza. Vhesi yati vanoita izvi havapindi denga kwete chechi. Saka tichapinda chechi nevaroi, tichapinda chechi nepfambi. Vhangeri ndosaka richiparidzwa kuchechi, kuti vauya kuchechi vari muzvimiro zvisingaendesi kudenga vagamuchire shoko, vagomiswa naJehovha muchimiro chinofanira denga. Saka vhesi yati pamusoro, zviviri izvi, nyama nemweya, zvinorwa. Saka pane mukomana akanga aine mbwa dzake 2, same type, same age. But mbwa idzi dzakati dzanoti kure mbichana dzadzine problem yekuti dzaigara dzichirwa. Dzairwa zvekupedzisira dzatova useless. Saka akanga achienda nadzo kudog market kunodzitengesa. Ndobva asangana ne-this old man. The old man akati, shamwari, uri kuendepi nembwa dzakanaka kudai? Iye akati, kunaka dzakanaka but hadzibatsiri. I'm going to sell them because dzinorumana. Mbavha inogona kutopinda dzichirwa. Saka hadzishandi, hadzibatsiri. Ndarawa yakati, but mbwa idzi dzakanaka. Mukomana yakati, kana muchidzida torai mahara. Inini handichadzida. I don't want to see these dogs kumba kwangu. Ndarawa yakati, aiwa, ndichadzitora for a moment, for a while. Wozodzoka uchidzitora. I want you to appreciate kuti une mbwa dzakanaka. But chimbondipa inini kwe3 weeks. Wozouya uchitora mbwa dzako. The old man took the dogs. Ndobva angonoisa imwe mukene womukeji, ndobva avhara. Imwe yanga iri panze. Iyi yanga iri panze ndiyo yaipiwa chikafu. Iyi kana yanzirwa tsitsi yaipiwa after 4 days. Yopiwa chishoma shoma chekungoti survive. Pakapera 3 weeks akaivhurira iyi. Ikabuda ine mentality yakudhara kuti tiri kunotanga nehondo. Pairi kunodaiso ndobva yaona kuti handisisina simba. Ndobva yakundwa. Pairi kunodaiso ndobva yakundwa. Kusvika yaona kuti uya handichakwanisi kurwa naye. Kuti zvishande ndakutocooperate. Kana chikafu chauya, ndiye anotanga adya. Kana aguta indozodini, zvaadya izvozvo ndozodya. Hadzicharwi manje. The old man ndobva, after 3 weeks ndobva wasangana zvikanzi mbwa dzako idzi dzato right. Ndobva atiraya kudaiso ndobva atoona kuti panotori neimwe isisatodi zvekurwa, inototi ndinofa panapa. Ndobva abvunza mupana kuti makadzitiyena sei mbwa idzi? Ndarawa yakati, the secret is very simple. The dog you feed the most wins the fight. Indinoti imimika, fambai muri mumweya. Because pahondo yenyama nemweya, mningina, the dog you feed the most wins the fight. Hamuna uzinzo. Foni yako ine chikafu chipi? Spiritual or flesh? Amusikundinza. Muruba kusura mchikikirisana nema 10 days of prayer. Imimi muri mumagrupu yevanhu vasingatyi Mwari. The dog you feed the most wins the battle. Tiri kutambudzika, tinamatirei imbwa yako, imbwa dzako dziri kudyepi? Mufoni iyoyo ine vakadzi vakashama ndoyo yoda kuseta alamu yekuprayer band. The dog you feed the most, mwanangu, wins the battle. Ndinoti kwamuri, uyai kwamuri uku kunorema, uyai mufambe muri kumweya. Verse 22. Zvino zvibereko. Chibereko chomweya ndirwo rudo, mufaro, rugare. Muri kuzinzwa saka zenda Mwari, muri kuzinzwa moyo murefu, moyo munyoro, kunaka, kutendeka. Zvibereko zvechinyiso hazviwanikwi kumadzinza izvi.
ndosaka uchifanira kuzvarwa patsva. Pama-fruits of the spirit pane self-control, kuzvidzora kwete kudzorwa nevanhu. Pane vanoti ndibatei panapo, pana vanoti ini ndichindibata itogona kutasawirira ndibatei. Kana wava kufamba uri mumweya unozvibata wega. Ndiri kunzwika here? Ehe. This is the gospel. Ndosaka chechi inoipa madoctrines ine baptism. Unfortunately, Satan akatirega tichirerusa baptism kuisvitsa paewe yekupinza vanhu mubhuku rechechi. It is deeper than that. Ndosaka kunamata kwedu kuri miserable. These ordinances vana vaMwari dzakatikoshera, dzakaiswa nedenga for our own good. Ndiri kunzwikwa here? Yes. Saka vanobhabhatidzwa mumweya vanotungamirirwa nechinyi? Nemweya. Mweya uyu unobereka zvibereko. Saka kana usina rudo shamwari, hauendi kunonamatira rudo pama10 days. Unonamatira mweya, nekuti mweya ndo unobereka rudo. Zvakuma ndinamatirei hasha dzandinadzo ka ndinamatirei? Daidza mweya mutsvene. Mweya mutsvene unodzinga hasha. Koneko penyamugomo neko penyamunyanza nemalamze anogara munzvimbo dzakana. Inozvindawa nepatio inoti mukati memoyo mazadzwa nekujeka apopa na muponesi panojekesa. Muri kundinzwera imi mukasanakidzwa nevhangeri hameno zvenyu munofambira mahara kuchechi. Pana muponesi panojekesa kwese. When Christ comes into your life, he declares light everywhere. Hakuna issue inonzi controversial. Kana Jesu akauya anoti let there be light in your wardrobe, let there be light in your friends, let there be, declare light everywhere. Pane zvinhu zvakawanda zvinonzi nini elder, pane nyaya ndisinganzwisisi. Dedza mweya mutsvene. Ngokoka mweya mutsvene auya unoinzwisisa pasina nharo. Zvenyu zvekumirira kukemumeeting kuti muti but nini ndine problem neissue iyoyo. Dedza mweya mutsvene agare mukati mako. Vhesi yati chibereko chemweya ndirwo rudo. Saka kureva kuti mweya waMwari, pane mweya, rudo ruri mumweya waMwari, haruzi mumunhu. Saka munhu ane mweya waMwari, mweya unoti kana munhu asvika paterrain yeupenyu inoda rudo, the spirit gives love. Eish, vanangu, ndosaka tichiti musawanikwa nevanhu vasingatyi Mwari. Nekuti love is the spirit, is the fruit of the spirit. Saka iwoko uri kuda kunotsvaga love, hakuna spirit. Ndiri kukuudza izvavo. Vanhu vakasununguka, ifreedom yako, you choose whatever you want. Tiri kungonyeverana. Saka kana mota dzine maauto nema manual, ndizvo ka? Saka manual kana terrain yakurema nesa muheavy gear, even when the terrain is loose, tichinda unodzika unoisa futi muge kuitira kuti mota isadini ukwanise kuicontrola. Ndizvo kaizvi. Auto manje mugearbox mayo makaiswa magear ese. Saka paunenge uchifamba paipai auto inoreader terrain, yonzwa kuti matsikirwo andiri kuitwa mafuta ka nenharo dziri kuita road dzinoda kuti ndiise ndega mugear number 2. Unoinzwa yega ichiengage gear number 2. Uchikwira boterekwa neauto
iwewe unongofanira kungotarisa pauri kuenda uchiisa komandi kugumbo, gearbox richikomunicata neinjini, terrain yerod richiadjusta rega. Vane mweya mutsvene waMwari mukoma vanoti panosvika panoda kutsungirira, mweya unotaura kuti iko zvino taamuterrain yekutsunga. Mweya mutsvene waMwari unoingeja giya rekutsungirira. Panoda moyo murefu, mweya waMwari unotaura kuti now the terrain needs long suffering, unoprovida wega. Ndosaka muchizonzwa Paulo achiti handisisirini ndaakurarama, asi Kristu ari munani, ari mandiri. Ndo zvinotaurwa naDhavhidhi pana 23 yamapisarema paanoti he makes me to walk in paths of righteousness for his name's sake. Haati I walk, anoti he makes me. Andosaka Paulo achiti for the love of Christ constrains us, the love of Christ moves us. Christians are moved. Christians do not move. They are moved because they belong to a power. Belong to a power. And you shall be moved. The last illustration, the Spirit is the driving force. Nyaya yekuti munhu aitwe mutsva, munhu achinjwe aitwe mutsva. A story is told of this guy. He was a driver, a bus driver. Hanzi akanga aiva netsika yekuti kana akupinda murenge kumasvingo, kana akupinda murenge aisimudza bhazi rake ka achingonopinda chete murenge. Aipinda nespeed yekuti vanhu vaitiza. Kana vanhu vatiza akatarisa sevanhu vachitiza, vemabhanana vachirasa madhishi, vamwe vachigara namusoro, obva afara. Saka vakomana vemurenge vanga vakutomuziva, vakaona bhazi rake raakuuya, ranga rakadhirowewa shamu kumberi rakanzi Chamboko. So vakaona raakuuya vaitanga kuridza muridzo wakomana kuti tsiyo. Iye akanzwa muridzo iyaiya manje onyatsogadzirira orisimudza. Aitoziva kuti every day kune munhu munyowani murenge, ndomuvhundusira chete. Vanga vakumuziva vaiti vakangoona bhazi raakutotena kudai, vosanorongedza zvinhu zvavo, vonomira uko. Kusvika vamwe vakazoti hazviiti, ngatimuripotere kumapurisa. Mapurisa akati tomubata, mangwana chaiye tomubata. Vamwe vakati uyai muri musivi, kuti anyatsoonererwa asingazivi kuti muripo. Ndobva nyaya yagadzirwa nobva yapera. But pakaita meeting pane one akamuda mufesuku. Ndobva aenda kwaari akati shamwari, kwaitwa musangano. Saka mangwana renga zvakanaka, unosungwa. Mangwana murengi mune mapurisa. Saka mukomana akaenda achindoda kuvanyadzisa. Uyo bhazi rake raenda Gokwe akudzoka masvingo. Akanyatsoti nhasi ndopinda mushe ndovanyadzisa. But imwe pfungwa ikati iwe chaiye kupinda zvakanaka murengi. Ko kana vakomana vakaridza muridzo unodini? Unoda kunyadzisa vakomana nekungopinda zvakanaka uchityei? Umwe mweya ukati but ndosungwa. Kuchitokisi ndonorara. Ari kupishana nepfungwa dzake masvingo 60. Ari kudhiraivha akati ndopinda. Umwe mweya ukati shamwari nhasi unosungwa. Masvingo 20, masvingo 10. Chipinda mutauni ndobva ati kuvabereki tichambopfuura nekurengi nekugaraji. Mbatena bhazi ndobva aenda kugaraji. Vanowana kune kamudhara kanga kariko, kanga kaka senior driver akachafambi long distance. Kaingomirira breakdown. Ndobva ati mukuruka, ndine nyaya dzangu, ndokumbirawo munondirengera bhazi. Ndikaenda uko handizozivi ndinokunda here ndinozosungwa. Saka ndokumbira munorenga bhazi. Mukuru weye akati ndakatokugarira pano, nyaya takainzwa, takatorora tichiitaura nevamwe madhiraivha kuti unosungwa. Waita zvakanaka, chisara wakagara apo, ndipe bhazi. Ndara ndobva apinda mubhazi. Kana dzungu kana kukhava kana kudini, bhazi riri kufamba kwazvo. Pariri kunopinda murengi vanobva vatanga kuunganidza zvinhu. Vakomana vanobva vauya kuzokwenyera mapurisa vakati ndiro iyi. Vemuridzo nobva vatanga tsiyo. Mudhara uya kana kuvhunduka kana kudini, ndokupinda nebhazi rake zvakanaka, ndokupinda, ndokunyatsoripaka.
Mapurisa akati matinyepera. Vakomana vakati hatina, bhazi iri ndiro. Vari bhizi kunetsana, ndipo vari kuona muri kutoburuka mudhara zvake. Vakomana vakati bhazi ndiro, asi dhiraivha ndiye adini? Ndiye achinja. Bhazi ndiro, asi achinja ndiani? Kugamuchira Jesu hakuiti kuti uve murefu kana wanga uri mupfupi. Bhazi rinoramba riri iro, asi anochinja ndidhiraivha. That's baptism. Baptism is a plea for a change of the driving force. Pane mabhazi ari panapa akanditeerera, vanongoiri kana vaenda kunopakwa kumadrugs, even hazvichadudiki kana tisina kuchinja dhiraivha. Mwanangu, ucharamba uchienda kumadrugs. Pane mabhazi akanditeerera pana anongonopakwa kumaslip over, achishandiswa nevamwe varume pasina anoda futi kuzomuroora. Kana bhazi rako mwanangu risina kuchinjwa dhiraivha, ngoma ndiyo ndiyo. Karipo here madekwana anasi anoti Mwari, chinjaiwo dhiraivha. Ari pakada aripo simudza roko ndinamatene. Tenzi tonde ranyekare mutepenye tsetse itsva tomopa moyo terenye mweya. A changed life ndo yevanhu vakagamuchira Jesu. Claim it in the name of Jesus. You were baptized. Iwe hauchafaniri kuramba uchinetswa nefodya, une simba riri mauri. Claim it in the name of Jesus. Bhazi ndiro, but we celebrate kuchinjwa kwadhiraivha. Bhazi richinorenga zvakanaka, vaikuziya wakovhunduka kuti chii chaitika, tigoti aiwa ndiye, but dhiraivha ndiye achinja. This is the gospel. May God bless you. May God be with you. Ngatinamatei. Baba vedu mune nyasha muri kudenga, munoti handinamatiri kuti vabve panyika, asi kuti vave munyika vasiri venyika. We can only achieve this through baptism. When your Holy Spirit takes charge, when your Holy Spirit takes control, we shall be changed. Ndosaka tasimudza maoko Mwari. Zvironda zvechitema zvakadzama, zvakatsuka mweya unotya, kwatatumwa naSatani kwakawanda. We are not even proud of ourselves, but tinotenda mumudzimu unoyera unotungamirira vatsvene. Mwari wekudenga, musatisiya tiri tega. Tinotenda kuti patasimudza maoko edu tasimudzira imi. Taneta Mwari nekupakwa pasiripo, nekupakwa zvisiri izvo, because of the driving force iri matiri. Munguva yemadekwana anhasi, we plead, O Lamb of God, may you please come and be in charge. Pindai mukati memoyo womwe neumwe, muzadze moyo yedu, mugotitungamirira nekusingaperi, muzita raJesu noga nekusingaperi. Amen. Mwari wekudenga wakomborerei, vakuitirei zvakanaka. Ngatisanganei mangwana. Hama yangu, nguva yekuzorora ndo yatakuda kusvika. Kunyika iyo yekudenga, Yesu akaenda kunogadzira. Ndineidi kuti mulockdown ino yose Mwari vataura newe. Zvasvika mukati memoyo wagutsikana kuti Jesu anokuda uye Jesu anoponesa, anodzikinura mutadzi akaita sewe. Kune chinhu chimwe chete chasara, kune chinhu 1 chinofanira kuitika mauri. Kana takamira parwizi Jordan,
parwizi apo John the Baptist akamira akaona Jesu achiuya aine vadzidzi vake achipinda mukiu yevakanga vari kubhabhatidzwa. John the Baptist anoti kuna Jesu, ini ndakufanira kubhabhatidzwa neni, asi Jesu anoti iye, ita kuti tizadzise kururama kwose. Saizvozvo Jesu akaburukira mukati memvura, akamuombeka, akamunyikidza, akamubhabhatidza. Denga rikazaruka, mweya waMwari ukaoneka achidzika ari mufananidzo wenjiva. Voice rikataura, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda, anodikanwa neni. Newe kune chinhu 1 chasara, unofanira kubhabhatidzwa. Ndineidi kuti nemharidzo dzose dzawanzwa wakandidhete kudenga. May I now suggest, choose your baptism. Chisarudza kubhabhatidzwa, unyikidzwe mumvura nomweya panoberekwa vana vaMwari vega vachandogwa mazita mubhuku yeupenyu. Ucharegererei? Chii chichakudzivisa? Ndibaba here? Ndimai here? Havachina simba roupenyu. Ivo vanozviziva kuti kana wakuenda kuna Mwari, wakuenda kuna Mwari wako. Ngavakupe right yekubhabhatidzwa. Imari here? Ipfuma here? Chii chingakudzivise? Hakuna chinokudzivisa. Kana Jesu akabhabhatidzwa, kana Peter akabhabhatidzwa, kana muranda waKandasi akabhabhatidzwa, kana Pauro akabhabhatidzwa, kana vadzidzisi vakabhabhatidzwa, navatsvene vose down the panorama of ages, vese vakapinda nemvura, chimira pamvura. Ndaingada kuti mharidzo ichipera, register your name, enda kuna pastor kuti mufundisi, ini zita rangu ndaredi for baptism. Ende zvedu, usaenda uri wega, udza mudzimai wako navana vako nomuvakidzani wako. Iri ndobedzi stage nedanho rasara kwandiri. Chero ukafa wabhabhatidzwa yavabhaibai chane, tosangana pamazambara panopinda vakasambwa muropa, vakaombekwa nemvura nomweya, vakafa kune zverinopasi, vakamuka kuupenyu hutsva. Mwari vakukomborere, Mwari vakuitire zvakanaka sekusarudza kwawaita. Amen, amen, amen. Bangisa Jesu hana chitema, upenyu wake iwo wapiweni, upenyu wangu unane chitema, iwo wafukwane wake kuchena, ndofukitwane upenyu wake, ndozoziva upenyu wese, upenyu wangu iwo wechitema, ona wafukwane wake kuchena, zvironda zvechitema, tema zvatama zvakatuka, mweya yaunotya ukufukidzwa nemwi Jesu, ndosunungurwa nemutemo, ndofukidzwa neupenyu wake, ndozoziva
mukati meupenyu pane nguva izvo zvinhu zvinorema, pane nguva izvo zvinhu zvinooma, pane nguva apo hama dzinokusiya, shamwari dzichikusema. Asi muimbi wekwedu anotiye, nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake hwapiwa ini, hwangu hwechitema hwakundwa nehwake uchena. Mwari ngaakudzwe naIshe wedu Jesu Kristu, anotifukidza nekururama kwake, anotipa nguvo yemutambo, anotipa kutanga patsva. Hazvina mhosva vanhu vaMwari kuti rufu rungauya, hazvina mhosva kuti chitema chingaridza muridzo mukati meupenyu hwako, hazvina mhosva kuti zvingatsvuka sei. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake chete ndihwo hunopembedzwa pamberi pedenga. Tinosununguka chete kana taenda kwaari. Kana isu tikaenda kuna Jesu, anotitora sezvisikwa zvitsva. Kana munhu wava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvazuro zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Vanhu vaMwari, panguva ino zvakanaka kubata mupenderonguo yaJesu, zvakanaka kuwana rufaro rwake, zvakanaka kuwana pembedzo yake, zvakanaka kuswedera padhuze nemuponesi. Rufaro rwedu runozadziswa kana taenda pana Jesu mupi weupenyu hwedu. Kumwe kwese ijecha rinonyudza, tinosunungurwa chete kana taenda pamakumbo aJesu. Ishe werugare atibatsire tiise maziso edu kwaari Kristu, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda panguva ino nemuimbi ari kutibatsira. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwangu hwapiwe ini, hwedu hwechitema hwakundwa nehwake kururama. Batsira ivo Mwari. Nzendo dzatakafamba muupenyu, dzimwe dzacho dzinorwadza, dzimwe dzacho dzine maronda namavanga asingaperi, asi hakuna angatibatsira. Pamwe pacho shamwari dzakatisiya mudima guru kwazvo, hama dzikasimudza maoko nokusarema, asi Jesu hamuna wamunosema. Tinokumbirawo Mwari wedu, ruvheneko rwenyu rusvikire mukati memwoyo yedu nehana dzedu, tinzwe tichifara kuuya kuna Jesu. Tikumurei zvakaipa zvose, tikumurei zvisingakufadzii. Mutipfekedzewo nguo yomutambo, tigoimba rwiyo, tigofara, tigozivisa vamwe kuti upenyu huri muna Kristu Jesu, kusunungurwa kuri muna Kristu Jesu, rufaro ruri muna Kristu Jesu, tariro yamangwana iri muna Kristu Jesu. Tatenda Mwari kuti muchatibatsira pazvose kuramba takatarisa kwamuri, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen.
Yebo sobuthanda